Nduti wamakandiwa wakatanga wari mugwara chairo. Asi izvozvi wakurasika. Okay. Nekuti trouser rawanoera vamwe vazodziwa. Wachisa mabinocular. Trouser ari rwari, mabinocular ari rwari. Ndinoshaya kuda kuziva kuti waroda kuedza kuda kudii apa. Okay. So tiri wamakandiwa. Makwikwi atinoda kuti tinge tichiita. Ngatirape varwere, ngatisvinudze mabofu, ngatirape zvirema. Anditi. Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi pano pa Teachkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete ne akatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Right, kana kachenge karike kutanga kako kusvika pano pa Teachkach MTV ndokumbira kuti wongosiya wa subscriber usazokanganwe kupfanya kabhatani ako kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Thank you very much. Nasi panapa ndakagara nevanhu vakuru, ndakagara nachiremba vandinavo panapa wandiri kuda kuisa kwamuri zvichida pamwe ruponeso rwako iwewe rwiri pana chiremba apa. Akadarika nepauri unogona kurarama. Saka rega tinzwa kuti chiremba vandakagara navo panapa nhasi vanonzani. Chiremba ndinokugamuchirai makadii? Ndinofara ngachifaro baba. Ndinofara chiremba. Right, muri yeZimbabwe wada kuziva kuti chiremba vandakagara navo panapa vanonzani? Zvakanaka iyi. Ya, ini ndinoitwa Dr. Murenje. Ndinogara kuManika Bridge. Takatarisana neDusty inoenda kuOsborn. Pachikoro chinonzi Mundenda. Ukatosvika paMundenda ipapo ndo ndinogara padhuze nepachikoro. Alright. Aiwa, ndinotenda chiremba nekuuya pano pa Teachkach MTV muchikurukura nesu. Right, chiremba Murenje, matambudziko api amunobatsira kuvanhu? Alright. Ya, isusu mukomati wantu tinobatsira matambudziko akasiyana. Anoti pamwe pacho kurapa cancer, anoti pamwe pacho kubata zvikwambo, zvidhoma, meni, nevanorwara nezvirwere zvakasiyana. Hatina muti unoera demo, tinenge tichitorapa chete. Alright. Aiwa, tinotenda. Ko vamwe vanoti isisu mumusha medu zvichida pamwe mune munhu ari kubudirwa, mune ngozi, munoshanda nawo sei vanhu vakadaro? Vanhu vakadaro tinoshanda nawo ngozi, tinotobuditsa futi. Okay. Toshandidzana nawo zvakanaka. Wachiona dambudziko rawo richipera, dambudziko rawo richitoparara mukati memusha. Alright, chiremba pane vamwe vatiri kusangana navo mukatumu wanenge vachipumana, like family muri mune kakusundana kakupushana zvichida mune zvimwe zvisina kumira zvakanaka zviri kuita kuti muri nemhuri dzitadze kuwirirana, vachipumana vachitadza kuziva kuti ndiani ari kukonzeresa izvi. Izvozvo tinorova chaizvo, ndo kubasa kwacho izvozvo zvokuti mupana DC apo ndo nyaya dzatiri kuwanza kuita. Isusu hatiiti zvekufemberaba, tinotoita zvekubata kuti murohintiwe. Kana achigona kutizisa zvinhu, akatizisa tinogona futi kutera trepi. Tinobata masikati machena kusvika mukati mekuti izvi munhu achibvuma kuti zvishuwa ndo zvinhu zvangu. Saka pakupumana ipapo isusu tinobva tatosvika toti aiwa, regai kupumana, dambudziko rina uyu, dambudziko rina uyu, tichivabatsira pachena kuti wazive muroyi kana kuti wazive parobva dambudziko mumusha. Alright. Aiwa, ndinotenda chiremba nekutsanangura kwakanaka. Right. Ndinodaira kuti ameno kana paine zvimwe, pane here mamwe matambudziko amusina kutaura panapa amunokwanisa kunge muchibatsira zvakare? Ndinobatsira zvakare dzimba dzinoshupa, ndinobatsira zvakare vanenge vasina mbereko, ndinobatsira zvakare nyangwe vanhu vakadzidza vasina mabasa, tinovabatsira futi. Tinovabatsira futi zvakare senguva yekunaya inoyi meni dzinorowa. Isusu tinosvika todini tobatsira, tinotora futi meni yacho tinotora. Tinotora mukomati wani. Alright. Saka meni yamunenge muchitora ichiremba inenge yakasetwa nemunhu. Meni inosetwa nemunhu. Inotoro yaMwari airowi kumunhu. Inoenda kumiti mumatombo. Saka dzanonyanya kuda kutora ngedzine dziri dzewanhu dzeze. Izvozo tinotora.
Ko panonzi meni yarowa ikasiya mazai zvinofamba sei paya paya chiremba? Mandibvunza mubvunzo wakanaka. Paya panonzi meni yarowa yasiya mazai. Asi mazai iyo aya. Yatinoti mazai ayo itambo mbiri, negative na positive. Okay. Ndizo dzinogadzira moto kuti dzidini ziwe zikuwadze. Okay. So wanenge wachiti mazai hando hakuna mazai ba. Okay. Itambo mbiri, negative na positive izozo. Alright. Zvokuti mukatarisa mukati memuoko ndakatombodzibataniza mumwe musi dzikandichaya mukati memuoko ndikubatsirwa. Kukuwa iyo imeni iyoyi. Saka makadzitachanisa maoko kudai? Ndakadzitachanisa maoko ndo padzakava dzaputikira mukati memaoko mangu tiripo pamudenda paya. Alright. Zvekuti inini pandinogadzira meni kana ikarowa pandinogadzira haifi yakadzoka futi ba. Alright. Akada kuedza yakudzoka kune muridzi wayo. Alright. Saka pakashata. Aiwa, ndinotenda zvikuru chiremba nekutsanangura kwakanaka. Ngatitarisei isisu vanoda kukubatai. Vanoda kubatai papi? Right, vanoda kundibata vanondibata pafoni dzinoti 0774 069 305. O pa 0774 533 657. Vanotondibata ipapo. Ndinobatika pamwe pacho ndinononoka kupindura asi ndinoresponda. Even kana ndikaona message, even nyangwe ndikaona call, missed call, ndinoresponda. Nokuda kwebasa kuti pamwe pacho unogona kuwanda. Saka ndinotoresponda asi ndinononoka. Right, pane panenge ndasiya chiremba pekuti mhuri yeZimbabwe ndoda kuti izive. Because vanhu vari kungonzwa kuti chiremba. Chiremba wedu ava wanobatsira vari zvekuchechi here, zvekuvanhu here, zvechivanhu here, zvakamira sei? Ndizvozvo. Mabvunza mubvunzo wakanaka kwazvo. Right, inini zvatinoita tobatsira tiri zvekuchechi. Asi takadaro futi so ndinomira futi ndakaita semasvikiro. Nekuti pane patinoona kuti panapa matambudziko atiri kubatsira akasiyana-siyana mukati mevanhu. Zvakafanana nekuita kuti akuita sengozi yabatwa mukati memusha. Hatigoni kuinamatira kuti muzita raJesu ngozi buda uende. Aiwa. Inoita kuti toripe, saka tinoshandisa nzira dzechiwanhu kuti ngozi iripwe. Tinoshandisa nzira dzechiwanhu. Hatishandisi Bhaibheri ipapo. Saka vamwe wazoti mabuda here kuchitendero makuenda kuchechi, makuenda kuchiwanhu. Aiwa, zvidaro. Nekuti chiwanhu chagara chiriko. Nekuti mukatotarisa panofa munhu pane chiwanhu chiriko chekuti vanhu vanoenda kotovhumura mudzimu. Hazvina basa kuti mufundisi ndiani, unotoenda kotovhumurwa. Chiwanhu chiriko. Aiwa, ndinotenda chiremba nekujekesa nekubudira mhuri yeZimbabwe pachena. Thank you very much. Mungawe here mune mashoko ekugumisira tisati tabva panapa? Masoko angu andinawo mukoma T1 mashoma. Akanangana nawa Makandiwa. Akanangana nawa Makandiwa. Muri kuti kudii kuna Prophet Makandiwa? Nduti wa Makandiwa wakatanga wari mugwara chairo. Asi izvozvi wakurasika. Nekuti trouser ravanoera vamwe vazodziwa wachisa mabinocular. Trouser ari rwari, mabinocular ari rwari. Ndinoshaya kuda kuziva kuti waroda kuedza kuda kudii apa. So tiri Makandiwa makwikwi atinoda kuti tinge tichiita, ngatirape varwere, ngatisvinudze mabofu, ngatirape zvirema. Anditi uye kamiliyoni kauri kutaura waifanira kuenda kopa kune nherera, kune shirikadzi, kune vanhu vari kudini, vari kutambudzika wakasiyana-siyana. Uye chanada kuonesa pana Makandiwa, ndada kuti vhangeri renyu makatanga zvakanaka, muchiparidza zvakanaka kwazvo. Asi chandava ndichida kuti tinge tichiita, ndada kuti timboite makompetisheni ekuti inini ndinouya nebofu. Ndoya ndotionesai kuti mumabhazi matiri kufamba umu tiri kuona mabofu akawanda asi kugona kusvinudzwa. Ndo kwada kuti simba redu tiripedzere kumweya yetsvina, kwete mabinocular. Makandiwa akarasika. Makandiwa warasika. Ngei mimi musina kukwanisa kuendawo kundotaura kuti mune mabinocular? Right, inini handina kukwanisa kuenda nekuti Jesu wacho paanosangana naSatani unozikwira pamusoro petemberi. Jesu unozikwira pamusoro petemberi. Tarisa uone zviri nyika ino yewedza. Ukajamba ndiri kupa zvese zvinezvibva. Iye unopindura achiti zvakanyorwa zvichinzi usaedze Mwari wako.
kujamba ana kujamba uye hapana chinhu chaimukonesa kujamba saka ini ndinoti kuno wakaenda kuna Makandiwa wakajamba Bwazi mataura muri kuita iyayo Chiremba pane vamwe vadakanzwa vachiitwa interview na DJ Ola wenge variko pane umwe akatobuda achitotaura kuti no inini paya ndenge ndisi story pamweya ndenge nditori panyama bwazi mweya handizivi hangu kuti imimi muri pamweya munokwanisa here kutesta mweya uchinzi nyora chakati uri pamweya wotonyora kuti muhomwe yakati mune chakati uri pamweya amene kuti zvinobuda here chazvinoita ngezvekuti pamweya izvozvo hazvibudi ende chazvinoita ngezvekuti panzvimbo techisvika techisvika panzvimbo dzakafanana kuna waMakandiwa patest yawaita waitotora vanhu wese kuti wanga watopa chidzimaidzo chekuti iwo waziva munhu waMwari asi dai chacho kuti imwe nzvimbo isiri papremise yawoba waMakandiwa tinogona kuvaremera Alright, aiwa ndinotenda muri yeZimbabwe ndichiremba venenge ndinawo Chiremba murenje vanogara uku mati kuManika Bridge totora dust inoenda madokera right pachikoro chinozi Mundenda right vanenge vachida kuvabatawo phone number ndo dzataurwa ndo dzadainzirwa pano zvakare ndo namba dziri pa screen nambotaura panapa ndikati zvichida ruponeso rwako ndo parwiri ipapo saka zvakakosha kumbokurukura nemunhu waMwari uchimbomusheyawo matambudziko aunawo Chiremba ndine dambudziko rakadai rinobatsirika here Chiremba ndine dambudziko rakadai rinobatsirika here zvichida ndo pane zambuko rako ndinokutendai nekuramba muchifollowa pano pa Teachkach MTV ndinokutendai zvikuru rambai muinesu ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera mazvita Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachkach MTV tinodzifambira Dojibondora, Dojibondora, jeje.